Ini nyaya yangu yakamira yakadai. I'm 38 years and mukadzi wangu ane 28 years. Tiri muno mujoni. Ndinokumbirawo ma-honest views. I know I'm not perfect too. Mumba mangu hamuna kana rugare and hapana nguva yekuti tine chatinorongerana because wife anenge achingopopota okutukana neni paafungira. Ndingaite even the smallest mistake mumba ndinoshaudzwa zvekuti maneighbors anotobuda mudzimba kuti ko kwaiteiko. And ini ndinongonyarara kusvika aneta kupopota maybe 4 hours okusvika pakati peusiku achingopopota. Iye chero akaita mistake yakadii handituke munhu. I respect her and I know kuti she does not deserve it. Vamwe vanoti murove, but ndakapikira kuti I won't do that nangwe zviome sei. There is no pride in violence. Ndinogara umuudza kuti siya noise tironge zveimba. Anoti haafe akachinja. So ini ndakazongomuti ita zvese zvawada. Life tinozoronga kana noise yapera. Saka nau chero ndikatambira ndinongoita zvinhu zvangu ndakanyarara because kungomutanga mumba hamurariki. Chikafu anonotenga, nzara haana, chifambi handiite. Basa remumba anoita 100%. Though pazvinenge zvakamukwidzira ndinozviitira ndega, kubika nekugadzirira kuenda kubasa. Now our biggest problem yave Zeeworld paTV. Kungobata remote ndichiti ndoda kuona bhora, anotodzima TV yacho. Nezuro akatorara panze nemabhegi ake nenyaya yeremote. And izvezvi I don't know what to do akadzoka kuma3. I love my wife but ndirikukundikana kuconcentrate on everything because I don't know ramangwana redu. Handitozive kuti achaguma anditira zvipi. Ndinoramba ndakabatirira here ondoregedza vedu wei. Kupfuura nekumashops ndinotenga even nyama or something chandasiya kumba ndinoudzirwa. Saka dzimwe nguva ndongosvika ndisina chero chinhu. Ndinotukwa futi kuti wadi watenga pawapfuura nekumashops. Mota iripo asi ikangofa ndikaigadzirisa okuisa fuel. Ndinonzi ndiri kuwesta. Kumuti mari yegrocery iyi chienda unotenga wega sezvo mota usingadi kuiona. Anotanga kuti ndozvitakura sei handei tese. Toenda tese womutitenga undiudze wapedza. Ndonzi wakuenda kumahure ako. Ndopinda naye mushopu ndonzi uri kupindira munyaya dzegrocery. Kuti zvinake ndinongonyarara kuti sorry baby. TV anoona zuva rese ndisipo. Ini kungoti 2 hours dzebhora zvatoshata. Kuisira mai guru airtime kumusha kuti nditaure namama. Ndotonzi unorara navo. Handichazivi zvekuita vehama. And handisi kuda kutora any decision now. Better azvisarudzire iye. Ini ndinongoti as long respect and happiness pasina. Handina positive move yandinoita. I just keep quiet achitambadza hada. Kana akuda zveimba zveserious. Anongondiudza kuti baby ndavepo for you. Shamwari dzangu ndatokure nadzo because pamwe pacho unonzwa zvakunzi uri kudana nemukadzi wake. Guys, kana ndiri wrong ndiudzeiwo. Let's call a spade a spade. No one is perfect but tinovaka our foundation kubva muma mistakes atinoita. Ndibatsirewo hama dzangu kuti ndoitawo sei nemukadzi wangu uyu.